Missy Camilla better than the whole of them there. Blacks way, take the eyeball off away. Taiwan nation, vakusha ndisama feelings ipita godo vasina kana firiji zvakahoma dafestika last lesson virginity vakabvisa nemasturbation vakuridza ngoma nedemo vakafongorana museve kunotovadhashura ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali vakuda kutsvaga mbiri yekutisa madhara akatanga dhanzi iko kudhara mangoma takamatanga uchiri muchuna madhedhi baba vako vachateerera dhebi chingomira kuzvireta nabronix ahuko wakafa tenga bhokisi hanzi tsomutsomo vane bharati nebhima Dixon gara wachinja magiya ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali muri tu level renyu arisati radarika ramaselowerege rega indiseke uri busy kutotuka aitan but chisongo chako chinorira chichizhezhera DJ Mantawa uyo musamuridzire mabhiti tane dzake pisi nenyemba vanofunga vanogona madisi ndinovatuka ndovaudza shit blacks way ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali vakuda kutsvaga mbiri yekutisa madhara akatanga dhanzi iko kudhara mangoma takamatanga uchiri muchuna madhedhi baba vako vachateerera dhebi chingomira kuzvireta nabronix ahuko wakafa tenga bhokisi hanzi tsomutsomo vane bharati nebhima Dixon gara wachinja magiya ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali ndakapinda navo personari vanorwadziwa avatambe fainari ngoma dzakasimba jijinari ngoma dzinotambika kana internationali muri tu level renyu arisati radarika ramaselowerege rega indiseke uri busy kutotuka aitan but chisongo chako chinorira chichizhezhera DJ Mantawa uyo musamuridzire mabhiti tane dzake pisi nenyemba Black Shadow Music.